Chirongwa ichi Chakagadzirirwa neshamwari nevatendi veJoyce Meyer Ministries. Hapana mudziyo wakagadzirwa kuda kundirwisa uchabudirira. Ndafunga kuti ndichaona kupindura apa. Isaiah 54 chikamu 17. Hakuna nhumbi yokurwa inofurwa kuzorwa newe ingabudirira. Uye rurimi rwose ruchataura kwauri ruchikutonga, iwe ucharatidza kuti wakakanganisa. Runyararo urwu, kururama kwavo, nekugadzikana, nekubudira kune vanenge uchirwa navo, ndo zvinobuda kumuranda waJehovha. Kune avo vanonyatsokushandira Mwari vachawedzerwa. Naizvozvo tichadimbura gwaro iri vhiki rino. Ndikuda kutanga kutaura zvinhu zvishoma pamusoro pegwaro iri. Hapana chombo chakagadzirwa kukurwisa chichabudirira, asi rurimi rwese runobura ruchida kukutonga. Hapana anozvifarira nhai, hapana anofarira kutongwa kana kutaura zvakaipa. Zvinoti iwe ucharatidza kunge wakakanganisa. Asi kune rimwe divi, muupenyu hwemuKristu, tinoratidza sei ava vanotitonga kana kutipoka kuti vari kukanganisa? Tinovarwisa here? Tinovatsamwira here? Totaura zvinhu zvakashatawo kumberi kwavo? Aiwa, hapana zvakadaro zvinoshanda nhai. Bhaibheri rinoti iye Jesu paakatukwa, iye haana kuvadzosera nekuvatuka. Paakashungurudzwa, haana kuvashungurudzawo, asi akazvivimba nezvese kwaari iye anotonga zvakafanira. Naizvozvo nzira yatinofanira kuziva ndeyekuti patinoratidza avo vanotitonga nekutishorapodza kuti vari kukanganisa pamusoro pedu, kuita zvinodiwa naMwari pane kuti kuragira zvakaitwa naSatani kuburikidza mavari zvinoita kuti isu tive saiye. Ndichazvidzokeredza zvekare. Munoziva zvatinoedzwa kuti tiite kuti haungatori neni uchidaro. Kana uchifunga kuti uchadaro, manje ndinoita izvi kwauri. Uye ndichataura newe zvakare, uye ndichaudza munhu wese zvawakaita kwandiri. Zvatiri kungoita patinodaro kuti chekutanga, hatirwe nevanhu venyama. Bhaibheri rinotiudza kuti hatirwe nevanhu venyama uye neropa, asi tinorwa nezvakashata nemweya wetsvina nemweya wakaipa. Iko zvino hazvibatsire vanhu kana umwe neumwe kubasa redu kuti tisarege muvengi achiita zvaanoda. Asi chiripo ndechekuti zvakashata zvose, nzvimbo yose pasi rose, zvakaipa zvose zvinoitika, zvinowanzobva kunzvimbo Bhaibheri yarinoti muvengi, Satani, dhiabhurosi, munyangadzi, munyengeri, zvichienda nekuyenda. Hatidi kutaura pamusoro paSatani. Ndiani anoda kutaura pamusoro paSatani? Asi chinorwadza ndechekuti mune mamwe makereke, nekuti kutaura pamusoro paSatani hazviite, havatombotaura nezvaSatani. Uye ndakanga ndiri mukereke kwenguva refu, ndichienda zuva nezuva, uye handina kumboziva kuti Satani aivepo. Ndaifunga ndezvekutamba zveHalloween, paunongopfeka akapfeka nhumbi tsvuku, ane muswe murefu, ndiye aiva Satani. Unoziva, ndaiziva kuti kuna Satani, asi ndaisaziva kuti aikwanisa kuvawo achava dambudziko muupenyu hwangu. Naizvozvo, chinhu chekutanga chaunoda kuita kana munhu akutonga nekukushoropodza, kuvanamatira, nokuti vanoda kunzwisisa nekuponeswa kuti zvine ngozi sei kutonga nekupikisa vamwe vanhu. Zvinova zvinhu zvakashata kuita. Ndoziva mose hamuzviite. Saka handidi kumira ndite mharidzo pamusoro pazvo munomu, asi ndiri kungozvisa kunze uko kuti chinhu chakashata kuita. Bhaibheri rinoti nzira yaunotonga nayo vamwe ndo nzira uchatongwa nayo. Munzira iyoyo, nzira yaunodzikisira vamwe ndo nzira uchadzikisirwa nayo, munzira yakafanana. Saka ramba uchirangarira kana uchida. Chakanakira kuti gwaro iri kushandire. Unoona nguva zhinji tinoverenga gwaro uye tinoda kutora zvibereko zvayo, asi hatidi kuita zvinhu zvatinofanirwa kuita kuti tiwane zvinhu izvozvo. Unoziva, tine maitiro akashata ekuti
kutora zvimwe zvidimbu zvemagwaro. Uye hapana chombo chakagadzirwa kundirwisa, Bhaibheri rinodaro. Satani ari pasi petsoka dzangu, ndamukurira. Hapana chombo chakagadzirwa kurwisa chabudirira, kana rurimi rwakagadzirwa kutonga kana kupokanisa. Uchavaratidza zvakashata, asi nzira yaunozviita kuita zvinodiwa naMwari, kuti vasawane zvipomerwa pauri. Pane kuti urege muvengi achiita nenzira yake, woita maitiro anoitwa nemuvengi kwavari. Amen. Runyararo urwu zvinhu zvina, mashoko aya mana. Pane runyararo, pane kururama, chibatiso nekubudirira kana watarisana nemuvengi. Inhaka yevaranda vake. Munoziva nhaka chinhu chakanaka, nekuti unowana chimwe chinhu chakashandurwa neumwe munhu. Chinhu chakanaka. Naizvozvo tinowana zvinhu zvakawanda Jesu zvakawana nekushandira nekurwadzirwa, uye zvinouya nekutenda. Asi kutenda kwachokwadi naiko kunoburitsa kamweyo kamuraramiro. Hatichinje usiku humwe, asi chero munhu ane chokwadi. Munhu wese, ndatiiti chokwadi. Munhu wese ane ukama hwechokwadi muna Mwari achachinja zvishoma nezvishoma kubva muutsvene kuenda muutsvene. Haukwanise kuva wakazvarwa patsva wotadza kushanduka woramba uri zvawanga uri, nekuti una Kristu ari kugara mauri. Haungave wakatambanuka neupenyu hwakadaro. Ini zvangu ndinoda kukuriswa. Bhaibheri rakakurisa zvarinobuditsa. Mukupera kwechikamu ichi rinoti inhaka yevashandiri vaMwari, uye vashandi vaMwari vari kutaura nezvavo. Havazi vaya vanongoenda kukereke vhiki roga roga vongonogara, kana vane mufananidzo pamotikari une hove, kana vanopfeka zvipiyano kubasa. Vashandi vaMwari vari kutaura pamusoro pavo, avo vane nhaka iyi uye vanonyatsovimba kutenda kuti hapana chombo chine simba pamusoro pavo chichabudirira. Ndivo avo chaivo vashandi vechokwadi. Esi muombe avo vanotaura pamusoro paJesu vanowedzerwa. Vanhu vasati vakutya zvinoreva kuti zvinongoreva tinofanira kurevesa pakuita kwedu, mukufamba kwedu naMwari. Uye ndinokuudza, pamweyo unenge uchirevesa, unozvinzwisisai zvino kuti watora china chako kuya pano kuzonzwa ndichiparidza. Asi handisi kungotaura newe usiku hwanhasi. Pane vanhu vakawandisa munyika dzakasiyana-siyana vanowanzoona dzidzo iyi iri kuitika pari zvino kuna San Antonio, Texas. Amen. Ndinoziva kuti pane vanhu vazhinji vasina kukwana, vari voga vakavhiringika, vanhu vanoenda kukereke vhiki nevhiki, asi ivo vasina. Vanogona kunge vakazvarwa patsva asi havazi kurevesa, havana kunyantsozvipira, havasi kuita nemwoyo wose. Bhaibheri rinoti mutemo wekutanga wakakosha, kuti uchada Mwari wako nemwoyo wako wose, nemweya wako wose, nepfungwa dzako dzose, nezvese. Unofanira kungomuda nezvese. Naizvozvo ndinoda kukurudzirai kuti timude nemwoyo wose. Zviendere. Toregera Mwari aite zvaanoda patiri. Mirandikudzei, kana paine nzvimbo muupenyu hwako yausati wazvipira kuti upinze Mwari, naye usingatore zano iri nhasi, manheru anoti Mwari ndodai kuti mupinde munzvimbo chero yemuupenyu hwangu yamunoda kupinda. Hapana misuwo yakavharwa mandiri, hapana zvakavanzika kwamuri, nekuti chokwadi tinotenda kuti zvakarongwa naMwari zviri nani kudarika zvatakaronga isu. Amen. Iko zvino Satani anoda kuti titsamwe, tizare nekusaregera nekunyunyuta, tipopotere munhu wese akatitadzira
uye hapana munhu muno masati amborwadziswa neumwe munhu. Uye Satani ari kuda kuti tipesane. Hama anoda kupesanisa. Anofanira kuputsa ukama, anofanira kuparadza wanano, anofanira kuparadza ushamwari. Anoda kuti vanhu vasawirirane kumabasa, anoda vanhu vekukereke kuti vasawirirane. Tinofanira kuva neungwaru tione zviri kuitwa nemuvengi kuti tikwanise kuti aiwa handisi kutombozviita. Mwari anoti, shoko rinoti kuna Mapisarema 133, apo pane kubatana pane makomborero nezodzo. Pane kubatana, kwete pane vanhu vane ruvengo vanenge vachirwisana nguva dzose. Ndoda kukuudzai kuti mukakwanisa kusiya zvakashata zvose muupenyu hwenyu, munofanira kuda kudaro. Amen. Runyararo runounza kukurira. Pasina runyararo hapana kurira. Naizvozvo Satani anoda kuti titsamure munhu wese asi hatifaniri kurarama tichidaro. Mwari anoda kuti tiite zvinoda shoko rake pane zvose zvatingasangana nazvo muupenyu. Izvozvo zvinobva zvaita kuti akwanise kushanda patiri. Zvinhu 4 zvatakavimbiswa: runyararo, kurarama nekukurira, nekubudirira kubva mumatambudziko. Rangaridzoi ndeavo vane kurevesa, vatendi, vakomana nevasikana neshamwari, tiri muhondo. Tinoda kurangaridzwa izvi nguva nenguva. Kana musingatendi kuti tiri muhondo, regai ndikuverengerei vaKorinde 2:10-3-4. Kunyange chirarama munyama, hatina kutakura zvombo zvedu sezvinotaura kunyama, tichishandisa zvombo zvenyama. Handisi kuzodzidzisa izvozvo, asi tine zvombo zvomweya. Chikuru chacho chiri pano, ichi shoko raMwari. Amen. Zita raJesu chombo zvekare, ropa raJesu chombo zvakare, muchinjikwa waKristu chombo zvakare, kunamata chombo. Zvombo zvehondo yedu hazvisi zvombo zvenyama zvinobatika, asi zvombo zvikuru pamberi paMwari, pakukurira nekuparadza zvakaipa. Munhu wose itai, tiri muhondo. Hatizifarire izvo, asi tiri muhondo. Zvino chinonakidza ndechekuti ukaverenga shoko raMwari kusvika kwekupedzisira, hondo yacho yakatokundwa. Nekudaro pane hondo dzakawanda pakukunda hondo. Kunyange chero munhu akakunda hondo, hazvirevi kuti vanenge vakunda kurwiswa kwese, nekuti dzimwe nguva varwise zvakanaka. Zvakadaro, ndakudzidzira ndikunde kurwiswa kwangu kwese, nekuti handidi kuti muvengi wangu ave nekufara kana kumwe chete mukundikunda munzvimbo ipi naipi, kana akuti akundawo chero munhu wandinongodzidzisa. Amen. Tose tinoziva zvaitika kwekupedzisira, akarwiswa kudhara uyu. Tichararama mukukunda tiri pano. Jesu akati akauya kuti tive nekunakidzwa muupenyu hwedu. Nakidzwa neupenyu hwako, kwete kungobuda chete, kwete kungoti chero tiripo, kwete kungotambudzika zuva nezuva, asi raramai muchinakidzwa. Iko zvino vaKorinde vechipiri 10:11 vanonakidza. Magwaro maviri anoti, kana ukaregerera munhu, neniwo ndinomuregererawo. Pandakaregerera kana ndakaregerera munhu, ndakaitira imimi pamberi, uye zvakabvumirwa naKristu Mesaya. Tarirai chikamu 11. Kuregera Satani achiita simba pamusoro pedu, nekuti tinoziva mano ake uye nemabasa ake. Munozivei, muvengi anoda kutivaraidza, kuita kunge tisina kudzidza. Haade kuti tizive maitiro ake, kana kufunga nezvake nekuziva zvaanenge achiita, kana kudzidza zvinhu pamusoro pake, uye haadi kuti uzive zvauri muna Kristu. Haadi kuziva simba rauinaro, haadi kuziva simba ratakapiwa, haadi kuti uzive kuti ndiye ari kuita mabasa akashata munyika yanhasi. Anoda kuti tose tirambe tiri murima. Zvakanaka kuti nyatsodzidza pamusoro paSatani. Ndafunga kuti zvichakufadza izvozvo. Zvakadaro,
kuti Satani asave nesimba pamusoro pedu. Pane vanhu mumba muno manheru ano vari kuona pazvivhitivhiti mudzimba umo kuti muvengi atora samba pamusoro pako. Zvinhu zvingani zvekunyeba zvauri kuvimba nazvo pari zvino? Inguva yakareba sei yandakatenda nekuti ndandakabatwa chibharo ndiri mudiki kuti ndichave neupenyu hwakashoreka. Ndaizvivimba nokuti muvengi ndozvaakandiudza kuti ndiri tsvina, kuti ndiri chinhu chakashandiswa. Ndizvo zvakatozoita kuti ndiroorwe pandakasvika pamakore 18. Ndaiziva kuti pasi pemwoyo wangu kuti zvaisabudirira pandakazviita, asi nekuti muvengi ainge atondudza kuti hapana achazondida, saka mukomana akangondiradza kundida, ndakangotora mukana nekuda kwemanyepo muvengi wanga andiudza kwemakore marefu. Ndinongonotsika kuti vangani vamwe vakadzi vanongoroorwa nekuda ndozvega zvingoripo, uye vanenge vachiziva kuti hazvimboshande pavanozviita, uye vanozviita nekuda kwekupererwa nekutya. Satani murevi wenhema, ndibaba vemanyepo, chokwadi hachizi maari, munyengeri, uye nzira yoga yatinokwanisa kukunda hondo iyi. Nekuti pfungwa ndipo pekurwira. Makundiro atingangoita chete kuziva shoko raMwari nakuzvipira kuti titaure shoko raMwari zvinonzwika. Ndo zvinoita tirwise nhema dzemuvengi padzinouya. Tinofanira kushandisa samba ratinaro sevatendi muna Mwari. Satani ane simba, asi une chinhu chaasina. Iwe une simba nesamba. Uye tinomupa samba. Zvakadaro Adhamu aive nesimba mubindu reEdheni, asi akapara ake kumuvengi nekuteerera manyepo ake. Hatifanire kupa samba kumuvengi, asi zimanguva tinodaro nekuda kwekusaziva. Ruka 10:19 mashoko anonakidza. Tarirai, ndakakupai. Kana akatipa isi zvinoreva kuti tinazvo. Munhu wese ngaati tinazvo. Ndakakupai simba nesamba kutsika pamusoro penyoka nezvinyavada, panyama, pfungwa nepakuita, nepamusoro pesimba rose muvengi raanaro, uye hapana chinhu chero chipi chingakukuvadza. Regai ndibude pachena. Hazvireva kuti hapana chichatiwira, asi zvinoreva kuti hachingatikuvadzi nekusingaperi tikaramba tichivimba kuna Mwari. Pana Johani 16:33 Jesu pachezvake akati, munyika muchava nematambudziko, musashushikane, ini ndakakunda nyika. Uye rakakwidziridzwa rinoti, ndakarinyima simba rokuti rikukuvadzei. Ini ndakatambudzika zvikuru 23 years dzekutanga muupenyu, asi ndinomira pamberi penyu ndisina kukuvadzwa, ndakaponeswa, ndakazara ndichibatsira vanhu. Uye zvinhu zvizhinji zvinotirwadzisa, dzimwe nguva zvinotanga tiri vana vadiki, vamwe vanhu vane dambudziko resimba pamusoro pedu. Kana kurwadziswa kwatinosangana nako kumwe munyika, inyaya yomwe munhu ari kunze uko ane dambudziko rake, uye tinovhiringidza dambudziko rako tobva taita tarwadzwa nekuda kwedambudziko ravo. Asi pana nzira yedu yekuti tiponeswe, tigare takazara mumatambudziko ese atosangana nawo. Johani wekutanga 3:8 chimwe chidimbu cheshoko rinoti, chikonzero chakaita kuti mwanakomana womwari aoneswe, chikonzero chakuti auye kuti azoparadza nekusunungura uye nekunyungudusa mabasa adhiabhurosi, kuti akurire muvengi obva atidzosera simba rakapiwa muvengi naAdhamu. Munhu wese tiri muhondo, asi ndine simba uye ndicharishandisa. Naizvozvo chikamu chekupedzisira, maviri Mateo 16:15 kusvika 19. Jesu achitaura navadzidzi vake akati, munoti ndiri ani? Ipapo Simon Peter akapindura akati, uri Kristu, mwanakomana wemurarami. Pane simba munyaya iyi.
uri Kristu mwanakomana waMwari anorarama. Tinofanira kuziva kuti Jesu ndiani? Ndiye Mesaya, ndiye Kristu, mwanakomana waMwari mupenyu, Mwari wavamwari, Mwari wavamwari, iye oga akadzirwa, kwete nechinhu chimwe chete, naBaba vakagadzira zvinhu zvose. Akafa, akamuka kuvafi, uye achadzokazve. Amen. Iyi ndiyo nguva yokugadzira kusangana naye. Amen. Zvino Jesu akati kwaari, komborerwa, wofara, usaitirwe shanje Simon Peter, nekuti nyama neropa hazvina kuratidzwa kwauri, asi Baba vangu ari kudenga. Uye munhu chero uye wose anoti Jesu ndiye Mwari anozvitenda nekurevesa. Hauna ungokwanisa kuzvifunga, Mwari varatidza iwewe. Ndinotenda uye ndinoziva kuti vazhinji venyu munotenda nezveshe zvamunazvo, kuti Jesu akafira pamuchinjikwa imimi, akatora zvivi zvenyu, asi hamunambozviona zvichiitika. Tingavimbe zvinhu zvakadaro sei kunze kwekuti Mwari vatiratidze? Uye akati kuna Peter, kutenda kwaunako mune zvandiri zvakapiwa kwauri naMwari. Munhu wese anopiwa chiyero chekutenda, asi tichaita sei nazvo? Uye ndinokuudza, uri Petro, zidombo zihombe, iro padombo iroro ndichavaka kereke yangu. Iye misuwo yekugehena, iko simba kunena zvakaipa hakukwanisa kuzvikunda, kana kuita simba nekuregedzera pakurwisana. Anga asingareva kuti achavaka kereke pamusoro paPita, uye aireva kutenda Petro kwaanga anako nekwaayiratidza ndizvo zvichavaka kereke. Patinorarama upenyu hwekutenda, kwete upenyu hwekunzwa, kwete nezvatinonzwa, asi patinoti tiri mwanakomana waMwari mupenyu, paunonyanyotenda mazviri wonyatsomira, misiwo yekugehena haikunde. Iko zvino zvinofura nepano zvotiradza chinhu chakakosha. Zvino ndichapawo kwauri kidzo ushe hwekudenga. Makiyi amunamato. Munamato ndiwo unovhura denga. Paunonamata, masimba makuru anodururwa, uye zviri kushanda. Hatina nguva yekudzidzisa pamusoro pekunamata, asi mira ndikuudze kuti hamuna nekuti hamukumbire. Haufaniri kumirira kusvika wanamata ukaona dambudziko, namata. Ipapo ndichakupawo makiyi ekudenga. Chinhu chese chauchasunga panyika chichasungwa kudenga, chakasunungurwa panyika chichasunungurwa kudenga. Bhaibheri rakakwidziridzwa rinozviburitsa pachena. Chinhu chipi nechipi chausingade chakasungwa panyika chinenge chakatombosungwa kudenga, uye chakasunungurwa pasi chinenge chakatosunungurwa kudenga. Saka ari kuti kuburikidza nemunamato ndiri kukupa simba repasi kuti mubatane nedenga mukuunza kuda kwaMwari pasi pano. Uye saka chero denga zvarinosunga risingatombode, newe unozvisunga usazvidewo. Uye denga zvarinosunungura, unosunungura wowana muupenyu hwako. Saka ndinosunga Satani, ndosunungura Mweya Mutsvene kuti uyerere wakasununguka munyika. Hazvisi pavanhu vashoma chete, zviri mauri semutendi. Une simba rimwe chete, asi unofanira kuvimba uye wotanga kurishandisa. Mirai ndikuudze chimwe chinhu, ukasazvirwira iwe hapana mumwe munhu anongokurwira. Unogona una mai vanokurwira, unogona unge una mbuya vanokurwira, asi unofanira kuzvirwira. Uchafanira kutarisana naGoliathi pane imwe nguva yeupenyu hwako. Unogona kwa kuzviita izvezvi, omuisa panzvimbo pake, oziva paamire newe oziva paumire. Sevatendi muna Kristu, tine zvese, tine simba matiri uye simba muna Kristu, kuti tikurire muvengi. Tinoshandisana naMwari, hatikwanise kuita basa rake, ndizvo zviripo, naiye haamboitewo redu. Anoda kuti tishande pamwe chete. Bhaibheri rinoti hakuna chombo chakagadzirwa kutirwisa chichabudirira.
chirongwa chamanga muchiona chakabhadharwa nehama neshamwari dzesvondo reJoyce Meyer Ministries.